Mabasa aPostoli chapter 17 verse 31. Nokuti Mwari wakatara zuva raachatonga naro nyika nokururama nomuchinda waakagadza Jesu Kristu. Nokuti isu tose tinofanira kuzviratidza pamberi pechigaro chokutonga chaKristu, mumwe nemumwe apiwe zvaakaita nemuviri wake sezvaakaita, kana zvakanaka kana zvakaipa. Danieri anoratidzwa rutongo urwu ruchitanga mugore ra1844 apo Jesu anopinda munzvimbo tsvene-tsvene. Daniel 7 verse 9 anoti, ndikaramba ndakatarisa kusvikira zvigaro zvoushe zvagadzwapo, umwe wakakwegura pamazuva ake akagarapo. Nguo yake yakanga yakaita sechando, uye vhudzi remusoro wake rakanga rakaitwa samakusha akanatswa. Chigaro chake choushe yakanga iri murazvo yemoto, makumbo acho ruri moto unopfuta. Rwizi rwemoto rwakanga ruchibuda ruchibva pamberi pechigaro chake. Zviuru nezviuru zvakanga zvichimubatira. Zviuru zvine gumi nezviuru zvine gumi zvikamira pamberi pake. Kutonga kukatanga, mabhuku akazarurwa. Rutongo rwaMwari rune justice and fairness hama. Uchatongwa nemabasa ako, uchatongwa nezvauri kuita, kwaunoswera, kwaunorara nekwaunogara, zviri mabhuku ekudenga. Ngirozi dziri kunyora with terrible exactness. Unogona kuvanza chivi chako kuchechi, chechi bhodhi yekuchechi kwenyu ukasazviziva, asi Mwari anoziva. Mbanje dzauri kuputa nemadrugs auri kurovayo, vabereki vako havazizive, asi unokangana kuti kuna Mwari anokuona. Kune nhumbu dzakawanda dzakavigwa, vana vazhinji vakachererwa pasi, vamwe vakakandwa mumatoileti. Ukati wazvigona, wavanza, asi unokangana kuti Mwari anoona. Magirlfriends nemasmall house amuri kumhanya nawo ayo baba, muri kuti makawanda, Mwari haazivi, haaoni, asi zvakanyorwa mukati memabhuku. Zviri kunyorwa with terrible exactness. Makanyepera murume wenyu kuti nhumbu yamuinayo ndeyake, asi munokangana kuti Mwari anoziva. Zvakavigwa zvichaonekwa muzi werutongo kana mhosva dzave kutongwa, maiwe muzi werutongo kana mhosva dzave kutongwa. Maminitsi ekurarama kwemunhu wese panyika ari kunyorwa kudenga nengirozi. Zuva nezuva ngirozi dziri kunyora zvatinofunga, zvatinoswera tichiita, zvakanaka nezvakaipa. Kumabhuku ekudenga, every man's work passes in review before God and is registered for faithfulness and unfaithfulness. Opposite zita rimwe nerimwe kumabhuku ekudenga kunonyorwa with terrible exactness. Every selfish act, every unfulfilled duty, and every secret sin. Heaven sent warnings or reproofs neglected, and the wasted moments are all recorded in heaven. 1 Corinthians chapter 4 verse 5. Saka regai kutonga chunhu nguva isati yasvika, kusvikira Ishe achiuya. Iye achaburitsa pachena zvinhu zvakavanzika zverima nekuratidza zvakavigwa zvichaonekwa muzi werutongo kana mhosva
pakutongwa maiwe mbuzi werutongo kana mhosva dzari ziya zvakaipa zita rako risati rasvika pakutongwa maiwe mbuzi werutongo kana mhosva dzari tendeuka mazita rako risati rasvika pakutongwa maiwe mbuzi werutongo kana mhosva dzari kuchema kwakadini kuchema kwakadiniwo kuchema kwakadini kuchema kwakadiniwo ndichazowana maiwe mbuzi werutongo kana mhosva dzave kutongwa maiwe mbuzi werutongo kana mhosva dzave kutongwa. Dzokororo ine simba, judgment yaMwari ine fairness and justice hama. Zvakazarwa 14 verse 6. Zvino ndakaona mumwe mutumwa achibhururuka pakati pedenga aine evhangeri isingaperi kuti aiparidzire vanogara panyika namarudzi ose nendudzi dzose nendimi dzose navanhu vose. Akati nezviguru, ityai Mwari mumurumbidze, nekuti nguva yake yekutonga yasvika. Namatai iye wakasika denga nenyika, negungwa nematsime emvura. Zvino kana kutonga kukatanga kwatiri vana vaMwari, ko kuguma kwevasingateereri evhangeri yaMwari kuchagoveiko? Rutongo igood news kune vakapa upenyu hwavo kuna Jesu Kristu. Rutongo harufanirwe kutyisa hama, nokuti tinongovana Mwari umwe chete nemureveri mumwe chetewo. Pakati paMwari navanhu ndiye Jesu Kristu. Ukasiya chivi chako, Jesu anokuregerera hama. Zvakaipa zvako zvinodzimwa mumabhuku ekudenga. Kana watendeuka, wagamuchira Jesu semuponeso wako. 1 John chapter 1 verse 9. Kana tichizvireurura zvivi zvedu, iye wakatendeka wakarurama, nokudaro kuti unotikanganwira zvivi zvedu nekutinatsa pakusarurama kwose. Mwari wakarega hake kurangarira nguva yekusaziva, asi zvino unorayira vanhu vose kwose kwose kuti vatendeuke. Muparidzi 12 verse 18. Zvino shoko guru pane zvose zvatanzwa heri: itya Mwari, uchengete mirayiro yake, nekuti ndizvo zvakafanira vanhu vose. Nokuti Mwari uchatonga basa rimwe nerimwe pamwe chete nezvose zvakavanzika, kunyange zvakanaka kunyange zvakaipa. Tendeuka hama.